Chona ndakapfeka maglazi kudai nhasi ndikunyara because pane munhu akandiudza kuti maadverts airohwa kuma-80s nekuma-90s akare anonakidza kukunda amazuva ano and I was like what the okay, pane vana vari kutiona saka we must keep it parental G. Alright, saka in today's video we are going to find if it is true kuti maadverts akare ainakidza kukunda amazuva ano. Toda kutozvona. Alright, saka tikutanga neiri. Chicho daitika vada kuba zvigubhu Makadizve nyumada poko muri kuita nezvechipo mushop medu. Ndiri kuenda road test mangwana. Ndosa Only driving school, the biggest and the best driving school in Harare. aiwa vakomana vakafunga advert iri vari kufanira kuwedzerwa masalari kana vachiriko. Ndoziva kuti mabhosi ane system rekuti havagari nemunhu 20 years. Kana vanhu havachiriko kava hanga vawedzerwe masalari because vakagona advert zvekutodaro. Oh, that's why vanga vachipinda pakati so vanga vachidzidzira driving. Alright, regetione rimwe riri next. Vanhu vatenga gem. Chemurasa azvona apa wakunyepa kutera bhazi nebhasikoro atenga mwe foma gym. Aiwa German wafambira mahara po munhu angatotenga amwe foma gym. Aiwa marketing team yeuku futi kusan gym haaragona basa apa vakasota futi script apa ndava big rigeti mbona rimwe riri next. I don't care. You doing the washing because I'm not feeling well. Get out of my way. Ipapo mani. Suka. Akomano. How much is it? 40. Jawanda. Go away. Kufunani. Where is my son? Siku yaenda. Oh, it's you. Muwe. Do you want to see my young night? It's not funny. Yatorwa. Where's it gone now? Mubani, Tiani. Samson. Tiwe. Don't go and feed the chickens. Who is? Hey, you two. Go and fight somewhere else. Murundi boa, man. Can't you say by being happy? Tiani futatora sipa. This now is too much, man. You got it. Next time, change it. Watch out. Pass off. Enjoying yourself? Pass off. Keep anyway.
sipo inoshanda zvese kugezesa mwana nekusuka maplates. It's okay. Teach. This is not my soap. Really low. Iwe, you need a bath. Geza, sanyanya tina zenyi. Kumele ngidinge solution ku problem hiyo hii. Give me 6 of those. Nda 6 cha hizo. Isiki isimpoet. Abva atengera munhu wese. Oh no, wait. All right. Aiwa, great. This is mutakunanzva. Aiwa, apa vagona advert apa resipo. Sipo yeyo igreen baba ndakutoida. Inoshanda zvese kugeza mamaiki, kugeza madziro, kugeza malights, kugeza muviri, kugeza muviri. Wobva waishandisa futi kusuka maplates. The heat of the day, when the sun shines so bright, there is a freshness that stays with you all day long. It's called romance, it's called romance. Kusemunhu ese vakuteera musikana wayo. Romance, so you can't resist it. Romance, so every day. Romance, so you can't resist the sweet smell of romance. Oh! Mwana wese amuteera because akagezesa nesipo inonzi romance. Ramino romance soap here kana romance ndachiwachi romance so. Aiwa, concept yao yakapenga ndaifarira. Ine kauchaudish mbichana. Rigeti mbona nix. Tirira pasi mota zichidarika. Apa rasekerera. Okay. Oh, gonyetire chibuku rauya ndopatangofara ndozvanga achiteerera pasi. Okay. Bo. Hame madzisawira vagona basa. Alright, saka iminyore mucomment section mundudzi kuti madvits akare ainakidze rokunda kuitwa mazuva ano. Ine musakangana kusubscribe paHaster PV nekulike video. Ende futi guys ndokutendai tapa 16,000 subscribers. Manje apa ndaitotaura nchiti thank you for 14,000 subscribe. Ndisingatozivi kuti makutonisvitsa mu16. Izvezvi ndatoona futi channel makusendera kutopinda mu 17,000 subscribers. Guys, that's a lot of people. Mese makanipa madhola ndosera ndane 17,000 US. Ndotenga mota neimba. Alright, ndikuti amba. Thank you so much guys. I love you. Haster PV.